madhumela mahulu hazvinawo kutombomira mushe right pane nyaya manje iri kunetsa notonu kumukomana ako kudya temba muliswa uyo mwana waTsvangirai anoti Richard Tsvangirai. So panapa mukomana uyu aizha unongoziva kuti ngavakuru vati mari nechitema vanhu vakawanda ma-MP vebato Citizen Coalition for Change vari kutarisirwa kunge vachitosiya basa kuti vateere mukuru wavo ndakangosiyawo basa, saka vari kutarisirwawo neveruzhinji kuti aiwa handina vanhu ndevedu here ngavasiye tisikavavhotera. But panapa mukuru uyu mukomana uyu ari kutoratidza kuti ari kubika nyaya, ari kurwadziwa nekusiya basa remuparliament iri. So panapa akatanga anyora zvakanzi today we met as Norton residents to deliberate on the resignation of Advocate Nelson Chamisa from CCC. The residents have agreed to stand with Advocate Nelson Chamisa. However, Norton agreed that their employees, the MP and the councillors, are doing a great job and should remain in show more. Right? Saka panapa apedza kunyora kaitsamba kake kachisimbisa nevanhu ndobva vachionera chinhu chake chesocial media because akada kubhilivisa nyika zvikanzi kunotoni kunoku takati babumunini siyai basa. Zvima kutotaura zvima kutotinyebera tine mavideos emeeting yacho yatakaita tichikuonesa kuti aiwa iwe unofanira kutosiya basa. Asi panapa mukomana akuratidza kuti haasi kuda kungosiya basa, anoda kutoramba achichuchumanya because unozati kuparliament ndokwekwa mota dzema-MP muri kungodziona dzachikotenderera maRange ma-Ford Ranger nemachichi manyama aya ma-4x4 angatingoti ma-4x4 saka munhu anenge atamana ndosiya 4x4 ndoita sei because vazhinji ma-MP vebato Citizen Coalition for Change vazhinji vainzi vakakampena nemari dzavo dzemuhomwe ndo mashoko mamwe aitaurika. So panapa zvinenge zvavakuvarwadza kuti vangoerekana vatosiya basa vasati vaseva muparliament macho, vasati vawanawo vasati vatingati vaite sei, vasati vapuwa zvinhu zvavo back, vasati vawana mabenefits emari dzavo. So ndo zvimwe zvinhu zviri kuvarwadza. But takatarisa nyaya yemhuri yeZimbabwe tikuona kunge even Advocate Nelson Chamisa kusiya kwakaita basa ukatarisa matop members kana kuti CBD yeCCC ndo vakangotanga bva vatongoteerana naye vakaita sana Advocate Mazihire nanani, vanhu vekuti I'm sure vanenge vakagara pasi vakaonesana kwavari kutoenda neplan dzavanenge varonga. So panenge pasina kana option kuti kunze kuti vabva vangoti mukuru uda tosiya tobva totosiyawo, but mamwe ma-MP ndononga hapana chavakaudzwa, saka panenge pasina option asi kungoti vamboramba vakatsikira. Asiwo vamwe vari kuti the reason kuti mamwe ma-MP asasiye basa zvekumhanya vari kumirira kuti Advocate Nelson Chamisa wacho ngaatange afoma imwe political party then vozonyatsosiya vachizoteera uku pane kuti vangosiya vasati vaona imwe political party inenge yafomiwa. Mune Zimbabwe ndo nyaya dzacho dzatinenge takakubatira panapa zvekare pachannel yenyu. Nhasi ndoenda nayo panyaya version I am the nyaya metician, ndinoweka nyaya semedzi ndenge nyuwa nenyaya dzine mukosho mukuru. Thank you.